Messenger ndini G-Spot, Mr. President GoPro, Passion Java Maida tirambane asi zvakaramba Inga makamboyedza zvakawanda Akati anofira saka ndomsiya iye hamontyira Lashani saka aiwaka Matadza Henyu kundirambanisa naye Nekuti takanamirana kunge gluta akatsidzirana Choya chona isusu tirita Matadza Henyu kundirambanisa naye Nekuti takanamirana kunge gluta akatsidzirana Choya chona isusu tiritu Mukaona taretsana tichinge tapesana tisiyei Poisi zvinyaya zvedu izvi hazvidi mupindire ende musatidzore Nekuti izvi ndezvedu tiritu izvi Inzwa vaimboti kanohura Kamwe kanomudya kasiyei kajende kangu Akaita mahumbwe kana kutamba pada Komusiyei hati Henyu kundirambanisa naye